madoctors aripo ndo vanoziva gwara razvo. Saka unobatsirwa kushepa nekukonekta nekunetworka. Zvakare kuenda kuchikoro kunobatsirawo nyanduri kuti isusu sana nyanduri munoziva sezvandataura kuti we are educators. Saka kana zvikanzi chiita detembo remalaria, I think you'll be able to articulate better. Kana wachiri saka unokudza mufungo wako nekuenda kuchikoro. Saka zvakakosha kuvanyori kuti vaende kuchikoro because we are writers, we are authors. Tinonyora zvinoenda mumacurriculums. Saka ndaida kuziva kuti saka netembo dzako vanudza panenge nyaya unotadza kunyora here kana kuti unongochifunga ungokrema unongonatsa kana kuti unotadza kunyora pasi? Ndinofunga ndonyora pasi ndoedita mukazoona rakusvika kwamuri rakwenenzvero raeditwa rawa. Okay, zvirunga mutauro zvinobetsera sei pakubudisa netembo? Detembo risina zvirunga mutauro inyaya kuti rive detembo rinoda zvirunga mutauro ndokuti rinzi detembo ndoufumi hwemutauro wedu. Saka toda kuwa tsumo, toda kunzwa madimikira, toda kunzwa nyau dzosingwe, toda kunzwa damba nemanzwi, toda kunzwa raime yamanzwi anopera achinoti ga zvakafanana ndokuti rinzi detembo. Saka it is that packaging yese zvandataura izvi inoita kuti rinzi detembo. Saka munyori akanyora detembo rake risina zvese izvi inyaya izingoriirondedzero. Saka zvinobatsira kuumba nekuti detembo rinakidze. Uye tingazviti ndo roiko, ndo matomatisi, ndo munyu, ndo zvirunga poto yedu yedetembo. Zvandataura izvi zvirunga mutauro. Saka iwewe wakatanga rini? Saka wakatanga paukaenda kuchikoro kuita netembo kana kuti zvinhu zvawangozvara uchiita kwazvo? I started poetry long back, I think around 20, professional poetry, performer pamberi pevanhu professional I think around 2010. But kumashure kunandagara ndichinyora zvinhu zvangu ndichigoisa pasi peinterest, saka kuchikoro ndakazombotoenda ndakutoita netembo achistudent ndakanowana kuchikoro. Okay, nemanzviro andaita kuti nawo kukwanisa kupefuma pamberi pevanhu vano vakatera ndoziva kuti pana nyanduro wakawanda vanokwanisa here kuita upenyu nokuva nyanduro? Business. Sekunguva muimbi, sekuva actor, poetry is a business. Nekuti tinenge tichitasira kushanda nemacorporates. Ipapa kana uri nyanduri seni unokwanisa kuita MC, saka ndakutokwanisa kuita ma-events ipapo, unongokwanisa kuadvertise. Saka tisu kanyanzvi dzamanzwi, saka zvese zvinoda kutaura ma-voice overs titoripo, saka rendi yakutobhadharika kapatoda. Okay, iwe senyanduru, kuva nyanduru kutambirika sei munyika medu meZimbabwe? Zvinotambirika sei kuva nyanduru? Nedivi rekuva rebusiness, nedivi rekungova zvinoita music kuti vanhu vanouya zvinofamba sei, kunotambirika sei? Honestly, vanhu vakuita vachitambira poetry. Mukatarisa kudhara taingoziva kuti nyanduro yedu ndi baba Albert Nyati, hatina mamwe mapoets atirikuziva ataiziva, but tichikonasa kuti genre kana kuti industry yedu yakutanga kusumuka, vana nyanduro vakuwanda nekuda kwesocial media vakushandisa space yayo kupusha kugadzira maaccounts ekuita sei. But pamainline media unasa kutanga tisina mukana wakanyanya kuwanda kumanewspaper, kumaradio, kutelevision. Zvanga zvisiri kunatso kutambirika. I think ceremoniously, as I mentioned, paheroes paindependence ndopakutaizoona nyanduro achibatikira. Inovatsika yangu wakufutikara kuti nyanduro yaingoonekwa pamagadziro, nyanduro yaingoonekwa panhembe, nyanduro yaingoonekwa saka ipo zvinoita kuda kutanga kubatikira. Zvino titori neweki yakatorekodwa, tipiwe mukana kumaradio tichitorira, kumatv titori nemavideos, ngazvitodi zvipindewo papa. Saka tiri kuita tichipiwa mukana nesu tichidimanda space yedu sevanyori zvakuita zvichigara muchireka. Kwete kubusiness side kwama muchitaura, it's a new thing. My corporates, they are starting to realize kuti sekushanda kwanoita nemacomedians nemamusicians vanokwanisa kushanda nemapoets, because tisu tine packaging yamashoko, tisu tinokwanisa kutsanangura product, tisu tinokwanisa kuitunidza, kuisumudzira, nekuti tiri nyanzvi kadzamanzwi. Saka it's something that we are trying to come up with, and bit by bit zviri kugamuchirika. Chimbotipa imwe detembo. Alright, ndichakupa detembo rinonzi chaive kurufu mariro. Iri detembo rinokurudzira vanhu kushanda nesimba vachiri vapenyu, nekuti mukomabhaloi munoziva kuti tinomboenda kudzimusha tonzwa kuti ukomana waidhiraivha mavhovho nemabhenzi mutauri ndopaigara pachitape apa. Vanhu voenda kuchimbuzi seri kwamadziro. Saka iri detembo rinonzi chaive kurufu
mariro. Saka ndikati chaiva kurufu imondibetsera moti mariro. Handiitione chaiva kurufu gwake rufu chete mariro nekuti mariro. Alright, saka regaidro ndikati chaive kurufu imobva mati mariro handizvo. So right, chaive kurufu gwake rufu chete nekuti chikafu aingova mafufu chete, veukama chaiva pokunyara nekuti pake pamusha painge pakanyangara, zvakasvika pakusvodesa vanhu vomutupo wengara. Hama dzake dzaive pakusvoda, mbiri kunyika upenyu hwokunyepera sepoda. Mukadzi aitongovanda nekuchema, tariro iri pakutanga upenyu nemari yechema, kuti timucherereka taitoda mari yechema iyi. Hakunzi madzokwei mwanangu, chaive kurufu mariro. Mufundisi vaitongovanda, vaitongoshaya rutsambo rwokuvhura kuti vatsiure chakaipa chine shoko rakanaka. Mambo vaida muripo, vakataura tose tiripo, wezvirigo nekuti mumusha aisabvisa mutero. Vanatezvara vakanga vakagara kumapeto, vachiti zvipfeko nedanga tisati tapisa chitunha nemoto. Kusarongeka koga ndokwandakaona koga, waidemba iwe vaenziwa wakakoka. Chitonditanga nebota mwanangu, hakunzi madzokozve, chaive kurufu mariro. Saka zvimbuzi zvaitongoti wapota namadziro, tichisangana ikoko nevaidlira seri kwamadziro, vaiuya kuzokwapa nhau vaiva seri kwamadziro. Isuwo veukama taitiza mibvunzo taiva seri kwamadziro, uko taibvunzana varume todii nechimiro chiri pachidziro. Chitsapi chakati wii mumakwenzi nemiti mitema, titoti tanga nebota mwanangu, hakunzi madzokoyi, chaive kurufu mariro. Alright. Aiwa ndanzwa detembo rinodzidzisa zvechokwadi vanhu vakawanda vanenge vachirarama upenyu hunenge hwakanyatsorongeka kana kwahutarisa, kuzoti undosvika kuti ndopamusha panobva apa uona kuti zvinenge zvakati siyanei. Saka tichasa uchiita detembo dzako unongoita here, une music yaunoplaya here? Kana uchiita detembo unoita sei? Unongoita iri akapela iri dry yakadaro? Okay, saka I'm trying to introduce a genre of poetry, poetic, which is a combination of music and poetry put together. It's poetic. Music. Poetry and music put together. Nokuti kare wataitwa nezvihosho nezvingoma zvaidungudzira kana tichidetemba. Why now tichita poetic? Tinoda kuti imewo kuredio mungoisa mukategori music imomo, because zvane background sound kaizvo nevocal kaizvo. Saka zvakukwanawo mukategori music, pamunoridzawo music motiridzawo nesimanyambiri papa. Nokuti otherwise tikatarisa vana baba rusikira, tikatarisa vana Albert Nyati Senzenina, it was poetic, it was poetry and music put together, and yakatrenda ikaririra paradio patv. Saka toda kusumudzira genre iroro kuti kana tichidetemba tise background music inoita carry the poem, ichiisa emotions, uye kuti ukwanise kugutsirirawo zvine rhythm paradio zvakuridzika, because haichangosi acapella. Saka that's poetic. Tinotoisa background sound. Kana even pamwe nditoperforma live, vanosimboya kumashows angu vanotoziva kuti tichitone bhendi rembira nengoma nehosho zvakatokwana. Mambo vakadzitoka kumberi. Yes. Angoti dewo ngoya natsohosho ndichana. Avari kuzvinzwa manager. Ndidzangoya dzakuti. Avari kuzvinzwa bosketa. Tutasa panya yepoem. Tingati wewe unoperforma pavanhu, chii chaunotarisira besides manzwi aunotaura, kunze kwemanzwi aunotaura, zvimwe zvipo zvaunofanira kunge uinazvo zvinofanira kunge zvichivaka poetry yako kana kuti detembo rako, kunyanya kana uchinge wakatarisana nevanhu. Nokuti ndosiona munhu anenge akadai so achiti munondiona ndini pano ndiri pano. I mean unofanira kunge being an artist, it's a combination of a lot of things. You need to have a good charisma. Besides being good pakunyora kwako zvinhu zvako, unofanira kunge uri munhu anogona kuassociate. Toda kutangira hedu kuti kuva artist, unofanira kunge uine zvipo. Unofanira kunge munhu anoremekedza vanhu, nokuti ndovateereri, ndovadyiri zvaunokura. Unofanira kunge uri munhu anokwanisa kuinteracta navanhu, vatoenda kumberi kwavanhu kwamuri kutaura. Now wakufanira kurarama poem yauri kuita. Kana riri detembo rerufu, iva mumudi yaizvozvo. Kana riri rekufara, wava mumudi yaizvozvo. Kana riri detembo rinoda energy, ngarive neenergy. So mutaura ungaite detembo kumberi wakatsikitsira, wakanava wakadii, yava performance ke. Saka panofara kwane interaction yako iwe nevauri kudii, vauri kuitira. Saka I think izvozvo zvakakosha kuna artist.
hanzi akapenga Mambo Kumasvingo ndiri lavhu mukwasi paepato ndinacho chimuti hanzi aiwa netembo dzacho dziri kuzipa ndo zvatinobva kuna vamwe vatera vangasendara payoni yakotwa nyama yaruka ndokunga kuti murinyatsonzwa nyaya iyi netembo tiripo pachibude babana mai dherezina padongosha pamungati aiwa hanzi takateerera tikunzwa nyaya dzenetembo idzodzi saka netembo unokwanisa kuipefoma makawanda here kana kuti unongoipefoma uri wega inoita here kuti sezvatinoita music kuti panoita mabacking vocalist lead vocalist inokwanisa here kupefomwa nevanhu vakawanda inokwanisika because tinoitoitawo macollaborations kupoetry saka tinokwanisa kucollaborate even pastage sezvanambotaura tinogona ari kutoimbirirawo pasaiti indichisama mavhesisi epoetry so it's possible. Chimbotura neimwe futi chiregai nditi kumberi takamirirwa detembo rinokurudzira vanhu kushanda vachazvigona nekuti mangwana havimbiswe saka regai nditi zvine ropa kuzvibatsira wakamirirwa